aite barren, mumwe aite conceive. Iri tsoro yake. Tsoro yake manje, mwana wekutanga kuzvarwa ndiye Reuben wataparisa. Reuben is the strength and the might of his father. Reuben is the firstborn. Uchazoona kuti vakatanga kuzoita makwikwi ekuti Leya manje nekuti ava nevana wakatanga kupozawo futi waakuchinja. Waakupozerawo uya aidiwa. Here, because baba vaiti vakagara mba kubva pino, let me go and see my son. Kodai anodavirira toi mwana wangu. Dai haanechava my son. Rachel ndokuda zvakupusha kuenda muintercession. Zvinoda kuti kana akashewa ndiye aikona kudududza. Enda pamabhiuda nekuna Jehovha. Iwe unovhura mukana minano mitso here. Bhaibheri rinoti ndobva mwanasikana ukatora shavero neZambia ukatanga kunyengetera nekuna Jehovha. Bhaibheri rinoti Jehovha ndokubva vamunzwa. Vamunzwa kudaro ndokubva aita mwana wake. Ndokubva vatanga kuita competition yevana. Uyu aita mwana gore rino, uyu aita mwana gore, uyu aita mwana gore, uyu aita mwana gore. Kuzosvika imwe time. Hello. Yekundizvo vakanga vakapiwa mamaid kana kuti mahandmaid aivabatsira. Nekuti musi wavo waRachel H2 haana kuya ega, akauya nahandmaid anonzi Beulah. Iyeye manje idzi dzaona kuti ine handikwanisa kuconceiva ndokubva dzatora handmaid zvikachiniitira vana. Because according to the custom, munhu aigona kutomitira mwana like a surrogate mother. Saka uyu aimitirawo vana musaidi. Uyu ndobva anoona kuti kana akatadza kuconceiva aitora kuti another maid omitira vana. Hello. Ndobva vatanga kuita makwikwi ekuita vana kusvika vana Joseph vazozvarwawo. Hello. But ukaverenga Bhaibheri mushe mushe rinosvika parinoti kwanzi Rachel wakazoti waakuzvara manje, waakusununguka mwana, akashaya simba rekupusa mwana. When she delivered the child, she died. Mafiro aita Rachel kuna mungai mwenyani. Rachel ndiye atanga kuenda, but musenzi asara Beulah maid. Maid yasara vakuru ngovaenda. Masariro aita maid. Baba vachichema mudzimai wavo Rachel. Mwanakomana unonzi Reuben, baba vachiri panguva yegivhini, unoenda wotora maid yababa omita mudzimai wake. Ndiye Reuben firstborn. Baba vachiri kubvunzwa nakomana Rachel, hey, manakira atakaita kanditira vana vesava. Kune imwe nyaya yekupinda munzeve dzavo kuti ko uyanga nemukadzikana. Aiva mukadzi wenyu muBeulah. Bhaibheri rinoti baba vakazvinzwa asi havana kutaura chinhu. Hello. Ukaenda mberi futi nenyaya uchaona kuti ngatifambei mbichana. Pane chinhu chaiitwa nemagenerations esa. Abrahamu kune mashoko aanoita vana vake vana Isaac asati afa. Isaac arimo mazuva ake unowana nguva yekuti vana vangu ndiunzirei supu ndidye ndikuropafadzei. Nekuti vanhu ava vanotenda muchinhu chinonzi ropafadzo. Saka uchaona kuti Isaac mazuva ake unoropafadza Jacob nekuti ndiye wakanga watora birthright yekuva firstborn. Chinoitika ndekuti mwanakomana wekutanga aidzvarwa ndiye aiva nebirthright kana kuti ndiye aiva neright yeropafadzo. Abraham mazuva ake achida mwana wake Isaac was the heir apparent to the blessing. Blessing right papana baba rotobwa nefirstborn mukomana. Ndokubva zvaitika kuti Isaac mazuva ake achifanirwa kuropafadza Jacob nemukoma wake. Vanochinjana mabirthright. Jacob obva atora the blessing. Ndinarumitswa here. Zvaitika sekudaro manje ropafadzo raJacob rinofanirwa kuenda pamukomana anonzi Reuben. Because Reuben ndiye firstborn wazvaro. Saka zuva rekuropafadza rinosvika.
Rachika mdama unaona ni chunu chunaiti. Bible tells gather together all my children so that I may bless you. Hello. Jaika semdama wakomana wana la life. Baba wachana kuona strength yake. Babu Jehova wakusheza na utakucheza. But pangula hiyo manje. Ndoba nze Ruben ashika. Baba wanataura a curse instead of a blessing. Nyayo mkazi huya. Ya wakazi wala kanyarara. Wakati mjazo mbaya machi. Yes. Ipa kwa wanakila tamanda udroa ni kwa nao. Awans. Zaka jini wadoba wanyarara. Nekunya waisa wakutulasa kilafu watala kuroba patala kumana. Nguwa ya kushika kuroba patala yao. Bible atimashika Ruben masoko ekutanga ntauba zonze Ruben you shall not excel. Uchatala mbeu pasi kichapa. Ruben uchaenda kuno rimachibali usatu wako wachitako wanaume you shall not excel. Reason because you went into your father's house and you defiled him. Naya kutoka msoko baba. Ruben maramio wako iwewe. Wana zinenda kesi ikaenda panataba. Aigaribana baba chetu. Yes. Jandai kuta kutika na mariwa katuka nyoka. Awazoke fundi wazote wendo kabla makumu. Wata kafutume manoti kabla makumu. Rakatuka the main snake zimezeze tazama makumu. Yes. Nekunde Abraham ba offering Levi was in his bosom. But not in the power. So when the curse comes, it comes to the generation. Sakautana naye vitu kama Ruben matunge waita. Jabrati banala television zima Rubenites, they are cursed. Rakaita investment ya kutaka business. Musiwa wa shop mabana na achiliwa. Because the way that you shall not excel. Hello? And the blessing in Adauna, the Baba, the Banyama, Vanesimba over the generation. Don't about to Choroka, Babano kind of UK, which is in that teaser, Nakabangu, Vanemako, Nakamba, better look at UK, another way. Because the same blood in his DNA is the same blood you carry. Saka iyo wale remote wakagara kuchea kuno kuzimbabwe. Iwe TV urumanzi. Saka asaba sabu TV anakasei ya zidasei. Yake basei. Iyo kana waile remote kuno nduwa nchinja channel. Aite ya zichinja yo. Chinepawa in television yere. Kana kuchi remote. Hello. Saka utaona mazo. Babala Simba over his life. Simbayo wanaenda kunevana wazalo wale case again. Mwana chukuta case abona kuna manzi namani. Shinazima bere mudza anakwenda chene kuna namani. Mudzimai rana mabele sendi sosena kama kuna side si opende finish. That is why it is very important. Usiwe munu wa uno partner naye in business. Yes. Hello? Nja hauzime kwa ya hatakura. Utupile na business. Sina leo nefele kutire kutukutuka katana unayo. Masua bari. Hello? Hello? Pane kwa mranda kaona nilifani so. Rekuti munu huyu. Why are see the prophet? Why want to in 5 minutes time? But one of them and the woman scan off. You can't I years to come. But sometimes the combination is bigger. But why you must have the wrong? But you want to ask that one or anything. Hello? That is why it is very important to know the company that you have around in life. Did I read it very well? Did I read it very well? Kuna
Joseph, my son, you are like a fruitful bowl that is raining over the wall. And so I just say, mango, you are very fruitful. The benefit from you. More, you are my watchful. You are the Lord giver. As in Reuben, you shall not excel. Hello? The reason why you are body, our life in a horizontal relationship. I said, we live our life in a vertical relationship with the God. He grew in favor with men and with God. Some generations attack pure man. It will affect the whole generation. Hello? Saka mwari menyasha dhake pale juu ndaro ziva. Unakuchitawa ile spirit chakunoti. Imimi sana na babangu ne moyo yakaipa. But nekuipa kwenu mwana ukakumbira hore aukambe nyoka. Chingwa omba longo. Atuwa statement ile bawa wakati wangu nekuipa kwenu. Jorobi kune wawe wanataka. Vati nao kumusha. Nana teke na uya vati nao kumusha. Wakuticho ahasi willing. Kuticho wakaenda wakati kropa vati Chingota like a blessing, because ahana man. Mukaida kwa hali mkabati. Madima siyaze unanga za mungu itele. Because shulukuti affect asarana. Munoto play kwa mambo maisana. Why? Because aka suba ni mea kaiba.